Nautaura naCrispin Ben Sabhuku waward Musara chief mkoka. So ini ndinokutendai zvikuru because munyika yedu vari kutoshamisika so kuti majournalist havazivi. Saka tiri kutotanga nhasi kuona majournalist muno. So apo tinokutendai zvikuru nemunhu akutumai neakudaizai tinotenda munyika muno mamukoka muward Musara. Kune rimwe shoko riri kutirwadza muno munyika yedu kwaMusara. Kune vanhu vari kutambirisa chikafu uku. Chikafu chiri kupimiwa kana chauya kuno chovharurwa koitwa mahafu asi kune vamwe mawadhi hazviiti saizvozvo. Saka nyaya iyo mwatoita right nhasi kuti muuye tozozivisa hurumende ndizvo zvinoitika kupi kunoku ward Musara. Number 2, muno munyika yedu mune mhandu zirimo vari kutora vakazi vevanhu. Kana vatora vakazi vevanhu vanotongwa uku. Mangwana kunouya mapurisa achizotora mombe dzakatumbwa nachifi. Handizivi kuti mapurisa nezuro kwauya mapurisa kwangu uku akati nyaya iyo hatiizivi, asi mapurisa achiuya achitumba mombe dzakatumbwa nachifi kuti akubhadhare munhu atorerwa mukazi wake. Mangwana kwauya mapurisa ehurumende woti hazvisiri izvo, votora mombe dziya dzazozorerwa futi kuvanhu ivavo. Apo maSabhuku tinoshora kuti vanenge vakuzikisa madzimambo edu pasi. Nyaya inenge yatongwa toda kuti itongwe fair. Ende apa tiri kutaura singatye tichitaurira hurumende kuti vatipe masimba, madzishe vavape masimba. Saka zvikanzi chifi kana atonga mangwana wozonzi hauna kutonga, vanhu vanozocha sei? Vanhu havazochi manje, vanenge vakuita zvavanoda. So nyaya iyoyo ndio iri kutirwadza muwadhi yedu yekwaMukoka. Taurai kuna chief Charumbira, tinosangana nawo kuparliament. Inini Silvester Tavumane ndinosvitsa mashoko iwayo. Hatinanganei nachief vanomirira zvemachief kuti ivo vagozotakura shoko iri vanosvitsa kupi? Kana kuti kuna minister wehome affairs. Handiti imi motaura mashoko enyu isusu tonoasvitsa. Tiri kukumbira vacharumbira ndisu vaSabhuku Ben, tiri kukumbira vacharumbira kana mashoko edu achisvika. Please mazishe ape simba. Kuno kwaMukoka zviri kuitiwa zvakafanana nezvekufudza mbuzi, zvokuti chifi akaita basa mangwana kouya mapurisa emukoto wozoti chifi haana kuita basa. Vakazi kuno vachapedzisira muzimba musisina vakazi because mutemo wenyu uri pasi. Saka tiri kutokumbira vachifi Charumbira kuti mutibasire because musha mukazi. Kana usina mukazi hauna musha. Kuno kuti nemwana wasikankwanda uko wakapunzirwa musha anonzi Dhumisani. Asi zvino izvi musha wakapera. Izvo ndiri kutaura so hapo Dhumisani hatisi kuziva kuti ari kupi. Kana kuti akafa kana kuti akaurayiwa hatizivi. Akapunzirwa musha, after kupunzirwa musha waMukoka vakatorera munhu mombe, vakatorera natezora vacho. After that takazoona mapurisa emukoto achiuya kuzotora futi vakatenga mombe dzacho izvozvo. Saka vacharumbira tiri kukumbirai kuti muise mutemo wakasimba kumazishe. Shuwa ndiri kutaura panapa, handisi kushora vaMusara. Handisi kushora vaMusara havapo pano, handisi kushora vaMukoka. Tiri kushora mutemo akaleka munyika yedu yeZimbabwe. Tiri kuda kuti musimbise mutemo kuti tivake senyika sezvatanga takagara kudhara. Ari kutaura handiCrispin Ben Sabhuku. Deni risiri munhu anogara kuSouth Africa handaitomira-mirawo kuti tisimbise mutemo munyika yedu. Tiri macivil servants sevakomana ava vatakamirana navo ava macivil servants wo vanhu vehurumende, isu tiri vanhu vehurumende futi. Saka tiri kukumbira mutemo musimbise. Kana muri kuedza kutaura here kuti mapurisa anouya achitora mombe idzi mabogus. Munoziva sei kuti mabogus kuti havasi mapurisa chaiwo chaiwo? Ona munhu achiuya kuzotumba mombe ari ega anenge ari mupurisa here? Mapurisa anofamba vari vaviri, vane masamba akakwana. Kwete mupurisa anenge ari 1. Ndakabvunza kembe kwaManoti vakati hativazivi vanhu vakatumba mombe. Imbavha kaidzi? Imbavha dziri kudherera mutemo.
Ko imimi makambotaurawo here naDespo kugokwe. Despo makambomutaurira here kuti tine vanhu vatiri kuona kunoko vatiri kufungidzira kuti mabhogas mapurisa. Ya zvinoitika ndezvekudai, titeererane. Zvinoitika ndezvekudai, mupurisa anongonyuka senyoka so usati wafunga wozonzwa kuti kwaitika zvakati, iwe unozofunga iye aenda usingazive futi wena anobva kupi. Saka kuronda munhu akadaro zvinoshupa. Asi munharaunda yekunoko makabatana here? Takabatana zvikuru zvikuru, asi chanesa hey, chanesa futi hakubatana, takabatana. Chanesa ndana Tsikamutanda. Vana Tsikamutanda vatora mombe dzevanhu zviri rigari zviri kunze kwemutemo. Indakadai ndiri n'anga panapa, ndorapira ndi ku South Africa kuBotswana. Handisviki ndichibata nyoka inenge iri muhomo yangu, kwete. Vanhu vekuno vakadai mbichana, havazivi kuti chinoitika chii. Vanonzi pindai mumba, kosara vanhu panze, vanhu vovhura zimba, votora nyoka vanhu voisa mumba, kozonzi enda umwaye mvura. Vanhu vachienda kunomwa vanowana mave nyoka mumba, ivo vanga vachienda kunoshopera. Soka nyoka inenge yaisiwa nani? Mombe zapera muno. Mataura nyaya yakanaka. Hakuna Tsikamutanda anouya muno asina kuuya nekwachief nekwasabhuku. Imi ndimi mune mhosva yekuti Tsikamutanda akauya kunoko anouya nekwasabhuku ouya nekwachief. Munoti chii? Saka isu takaisa semasoja. Masoja akanzi endai munouraya vanhu, anongouraya because mutemo wabva kuhurumende. Isu tikanzi mazishe akati tambirai vanhu ava, hatikwanisi kuramba nyange tichiziva chisozi chacho chiri sei. Anoti tambirai vanhu ava ndiani? Zvinhu izvi zvinobva mumazishe kuti vanoenda vanokumbirana kupi uko nana Tsikamutanda. Kozonzi imimi masabhuku tambirai vanhu vanouya, tinoramba sei? Tadzokera futi kumachief kuya. Machief ari kutendera ana Tsikamutanda kuti vagone kuuya muno vachiunganidza mavillagers, handitika? Zvinotenderwa here nehurumende mukuziva kwenyu misa sabhuku kuti vanhu kana vachinge vauya kuno Tsikamutanda anongosikounganidza vanhu vese village yese obva vatanga kuchiita basa rake raro? Zvinotenderwa here sokuziva kwenyu? Mutemo wezinata unoti chii? Isu tiri shure kumachief, asi mutemo wezinata isu tine masamba ezinata. Kana n'anga yauya anofanira kuona dzimwe n'anga, aziona tomubvumira kuti pano patinokoniwa pinda, but mitemo haisi kuitika. Isu takanzwa kuti kana mavillagers ivo vari panapa kana vachinge vasvikirwa naTsikamutanda vanokwanisa kufonera mapurisa epamanoti, vanokwanisa kufonera mapurisa epakugokwe kana kuDespo chaiye kuvafonera. Makambozviita here kunharaunda yekuno? Shefu vari kufamba nemapurisa anenge akapfeka uniform. Saka iwewe ungafonere mapurisa here uku munhu ane mupurisa? Zvinoita here vanhu? Vana Tsikamutanda vari kuya nemapurisa anenge aripo, saka vanhu vanozofona sei? Vanongovhuma. Tamboti tiri kuendesa nyaya yadzimwe kuna chief charumbira, handiti? Imimi kana muri pachokwadi vanhu vari panharaunda inei, kana muri pachokwadi vanhu vari panharaunda inei, makasununguka here kuti pamazita emapurisa iwayo tinoisvitsa kana nyaya iri pachena? Mapurisa unenge usingazivi, nyange tikabvunza ndiani anoziva mapurisa anofamba nana Tsikamutanda mazita avo? Hapana anovaziva. Kana kuti anenge ari mapurisa efeki, asi kukembu kuona hatizvizivi, asi vanhu vanouya nemapurisa. Izvezvi ndotofonera Dispo noti hapana, ndotozikamwa kaini handisi pano kuti ndamhera sehowa. Kana emuri pamutemo, zvinhu zvenyu zvongova pamutemo, nditorese zvazviri. Ndini n'anga mukanzwa n'anga inonzi Chikasha shumba yavaro ndini. Indoziva mutemo zvakasimba baba, ndosaka ndiri pano. Ina handitombochi nyange ndikaendepi, nyange mukaenda izvozvi kuZBC kuHarare, kamakaona nyange pana Andrew chashamba ndokuda ndini. Mukoka ndini, kamakawa kuti n'anga ikugara kwamukoka ikabuda pamapepa ndini. Ini ndibudise zvamunofunga. Taurai kuti dare rakabva kwamambo. Hatina kutangira pano chete, takatobva kwane mangwe. Mombe dzakatorwa muno dzimwe nguva dzinotokwana kana noma80 dzichingoendera nema. Vanhu havanozviziva vese baba. Tinavo here vanhu vari pano vakatorerwa mombe vakasununguka kuti vakurukure nesu matorerwa vakaitwa mombe?
Vakatorera ng'ombe kwaMtsikamutanda muno tavamona. Tinotenda nekusununguka kwenyu kuti mutaure nesu sabhuku. Isusu shoko renyu tarinzwa rana Tsikamutanda, shoko renyu tarinzwa rekuti ana chifiwo ngavapote vachiremekedzwa. Atoda kudzokerawo panyaya yenyu munotitendera here imimi sasabhuku kuti tiende nechichemo chakakwana chevanhu vari kuti takamanikidzwa naTsikamutanda, kana varipo tinovaita mainterviews, munotitendera here? Inini pangu pano pakatorwa mombe ngani 2 pangu pamba. Right. Vakatorwa mombe naTsikamutanda. Vamwe vafuti vakatorwa mombe. Tinotenda. Imi makatorwa mombe 2 rini? Patopera 2 years zvapo. Gore rakapera. Mainzi mune mushonga we? Indakandisipo zvangu. Takanzi musha menyu mune chi? Vakangozaza vane mbobobo vakatorerwa mombe. Amai. Inhema here zvakaitika. Azimai vangu. Zvakakurwadzai kutaura kwamuri kuti zvanza zvakakurwadzai? Zvakandirwadza zvangu kuti zvinongoitika, zvakandirwadza. Saka ndiri kutaura kuti kune matsosa ari kubira vanhu. Imwe nyaya ndeyekuti Despo kuno Gokwe ari kuti iye vanhu vakatorerwa mombe vese vakauya vakaripota tinokwanisa kunodzirikavha. Makambonoripotavo here? Kwete, sezvandambotaura paya kuti nhasi ndio pavaona majournalist kuno. Vanhu vakaona vanhu vanenge vachiuya vane mapurisa vanongoti zvakwanirana ipapo. Ndizo. Taurai zvenyu. Ini ndinonzi Silvester Tafumane, ndiri mutori wenhau. Ini ndiri kutaura nani panapa? Sinetiwe. Tinonzwa kuti Tsikamutanda akasvika mumusha menyu. Chii chakaitika? Vakatora ng'ombe yangu. Yakanzi iri kutorerwa chii? Kwai ndine rusero ini. Rusero racho harina kubva. Kwai vakarushayiwa. Imi Tsikamutanda asati auya makambonongedzerwa uro here mumusha muno mimi? Handina. Hamunai. Nyaya yakakubatai zvakaita se makatorerwa mombe ngani? 1. Yakakubatai zvakaita se mamine mombe ngani pavakatora 1 iyoyo? Ndinengane 1. Mamune 1. Ndo pavatora 1 iyoyo. Muri kuti imimi chikumbiro chenyu kumapurisa ndechekuti chini ndinda kuenda nacho ndechekuti chii? Handina kuenda kumapurisa. Aiwa makutuma inini kuti enda unondiripotera nyaya yangu kumapurisa, ndonovati chii mapurisa? Zvinhu zvakadha gore rakapera izvo, hazina kuenda gore inoka. Pazvakaitikira ipapo zvinonzi mhosva hairove. Ewo. Muri zizina otamzizi. Zizi ing'ombe. Zintu azvikipe ng'ombe zizi. Ng'ombe yachishona. Zachisahi. Ujaona uchisuka ng'ombe yavareni. Ng'ombe yachishona. Adanzima ndo yachishona ngosiro betokorekete. Aiwa nyaya yenyu tainzwa. Tichanosvitsa kune vakuru vemapurisa kuti kune chembere dziri kuchema nenyaya dzemombe dzavo mombe yavo yakatorwa. Handizvo here? Kuno kusabhuku wenyu ndiani imimi? Kumbusi. Kochifu wenyu ndiani? Musala. Alright. Tichanosvitsa nyaya yenyu kuti makatorerwa mombe asi makaita zvokumanikidzwa muna kunge muchida kuti mutorerwa. Handitika? Tinotenda, tinofunga kuti mapurisa ane zvaachaitawo pamusoro penyaya iyoyo. Tinotenda. Maita basa. Ini ndonzi Silvester Tafumane, ndiri mutori wenhau. Ndiri kutaurawo nani? Ntupeni Chuma. Ntupeni Chuma. Tinonzwa kuti Tsikamutanda akasvika munomu. Chii chakaitika kwamuri? Chakandigumbura pana Tsikamutanda ndechekuti Tsikamutanda akati kuna mai vanoroya, vanodla vana vevanhu vose vanoponiwa. Ini no, mai kubva kwese kwandofamba ndisati ndapabata chimai vanoroya. Ndakaona ng'ombe ichisungwa mudanga ini ichiri kunobhadhara Tsikamutanda, ndikaramba neng'ombe ini ndikati no, hapana ng'ombe inoenda kwaTsikamutanda. For sure ndakavavinga ine vana Tsikamutanda vacho ndikawana vainda.
kwaigwiwa zveshuwa. Andiudze kuti mai vanoroya kubva kuzwa papakandizvara ini asati ndavabata kuti mai vanoroya ini. Iye ndiye akazovaona kuti vanoroya mai akavaona sei. Pamwe muraini menyu mamunogara vana vari kupera kufa vachinenedzerwa vari amai venyu. Vana zviri kuitika here mumaraini menyu imimi kuti kune apo pafiwa svondo rino apo pafiwa mwedzi unouya zviri kuitika here izvozvo? Handisati ndazviona ini. Handisati ndazviona pache zvangu inini. Handisati ndazviona. Vazukuru vavo vanavo variko? Hatakakwana. Ini ndine first born yangu yakashayika 99 first born yangu. Handina kutsvaga zvakawanda. Ndakafamba ndikaona munhu akadla mwana wangu. Kuna mai hazvina kupinda. Dai zvakapinda kuna mai ndaivaudza mai muroya feya. Kwete zvokuvanza ndaivaudza mai kuti muroya. Saka izvi zvakazouti vana Tsikamutanda vanouya kuzotumba. Ndakaramba neng'ombe. Ende dai kuri kuti ndakavaona kwavaigara kwaifa munhu. Vangandiudze kuti mai vanoroya. Handisati ndazviona ini. Kwese kwandofamba kwaifa munhu. Ende one ndaimuuraya for sure ini. Ndaimuuraya ndanopika sure. Zita renyu rakazara munonzana? Tibeni Chuma Mso. Makamboendawo here kumapurisa kuti munoripota nyaya yenyu yekuti amai? Ndangozvirega chete ndikangoti hai. Ivo vanofamba navo ndivo vanotenga vakomana vanobva munomu vachirondedzera kuti uyakamira kadai uyakamira kadai. Handiendere kwaChuma iri. Vanotengana vanotsvaga wani munhu kuti iwe tiudze vanhu vanoita sei vanoroya. Paunofungidzira iwe kuti vanoroya ndo vanotondekiwa kuti vanoroya zveshuwa. Ng'ombe zoita sei? Dzobuda ng'ombe vachitora munhu wemuno mulaini vachiti iwe tiudze kuti muno makagara sei. Saka zvinhu zvacho zvakandibata-bata. Saka paanenge achiti abata zvaabata ari kubata pane vanhu vane mombe chete here kana kuti chero asina mombewo anobatwa huroyi zvinofamba sei? Ivo vanotsika pane danga. Handiyo munhu anovatipira here danga riripo. Vanoda pane danga. Kana usina danga hapana chavanokutoma. Havakuudzi chinhu. Vanotsvaga pane danga kusaga kudya uku. Saka hatizi kufara nazvo. Kuno kwatiri kunonzi kuchi? Nzvimbo inei? Mambani. Makilometers mangani kubva paGokwe center? How many kilometers? Ipapo handizivi. Bazi 105 kilometers. Alright. Mashoko enyu kuna despo wepaGokwe kana kuti officer in charge ndeye kuti tiri kuno kwaMambani nenyaya yaTsikamutanda? Isu nyaya yaTsikamutanda iri kuchishungurudza. Iri kushungurudza. Izvi zvinokutaura kwatiri kuita. Vana Tsikamutanda varipo. Gore rapera vakauya kuzobata. Asi zvinhu zvacho hazviperise. Zvakaita sei? Hatiri kushungurudziwa. Nyaya yaTsikamutanda hatizi kuida isu. Tagumbuka nayo. Hachadi vana Tsikamutanda. Tadhinwa navo isu. Because ng'ombe dziri kuenda mahara. Chinhu chacho unochishayiwa. Vanoti unoroya. Chinhu chacho hauchizivi. Asi unonobatirwa chinhu chausingazivi. Minister of Home Affairs vanetwa vakazembeka zembe ndo vanotuma mapurisa kunosunga vanhu vakafanana naTsikamutanda. Mashoko enyu kwavari ndeyekuti chii? Ivo vanodhana nana chief. Isi totaura fair. Totaura nana fair. Vanodhana nana chief. Vanoenda wadi Mukoka, wadi Musala, vonodhiza. Mukoka anowana ng'ombe, uye anowana ng'ombe. Woti pindai. Saka izvozvo hatizi kuzvida isu. Zvekutaura namukoma ichokwadi here? Mutenderana nazvo here? Muri kumanikidzwa here naTsikamutanda? Muri kumbunyikidzwa? Uya tinzwa apa. Right, hatimbonyarirai ava nezvekutaura futa. Hatimbosumukai toni. Mamuri kuti chii mimi?
aiwa ndiri pakutaura nyaya yanatsikamutanda iyoyo ndiri pakuti inini vanatsikamutanda vari kurobha vanhu zvikuru sei. Hapana munhu anotsvagirwa n'anga nomwe munhu ende handingatsvagirwi n'anga ini ndisingarwari ndonzi hanzi ndiri kuroya ndisingazizivi kuti ndinoroya ndokozonzi ndibhadhare mombe. Saka inyaya iri kutirwadza stereki iyoyo kuti munhu anotitsvagira n'anga yatisina kusheedza izvozvo. Ndo mashoko anani nawo. Tiri kubvunzawo vamwe kuti kana paine kudyidzana kuripo pakati patsikamutanda nemapurisa ari munomu, chitipai meseji imimi yekuti titaurire Minister of Home Affairs vanova vakazembe kazembe. Mashoko enyu ekugunun'una kwenyu tiri kuno kumambane. Mashoko edu meseji iyo yatiri kutaura ndiyoyo kuti tiri kumanikidzwa nanatsikamutanda. Hatisi kutomboda zvanatsikamutanda munomu because vari kutora mombe dzedu mahara vachibata nyoka dzavo idzi dzavanouya nadzo. Hameti ndedze saramusi here kana kuti vanodziwana papi. Atimbodzokerai kune zvinoita tsikamutanda. Makamboenda here paanenge achiita operation yake? Yebo, ndakamboenda. Tiudzei zvinenge zvichiitika. Ngangoti rimwe gore vachibata pamukoma wangu vakanobata mupilo, takapinda mumba vakanosvika vakanowira mumba mairara mukoma vakabata mupilo. Vabata mupilo muyamya ndomva rachekwa makabuda chimwe chigaba ndomva chachekwa mugaba imomo ndomanga mune nyoka. Ini ndindainzi dira ufu dira dota isa mvura ndindaitodira inini ndomva mabuda nyoka ive yangonzi mba nebanga ikafira ipapo. Saka nyoka menyu here kuona kwenu? Nyoka yaya iva menyu yaya. But kuti ndizive kuti nyoka yaya ndo vakauya nayo here mugaba. Ati imi makapusa zvokuti maisirwa gaba mupiro here matimbonazotaurira naye? Ndosaramusizvo. Ndosaramusi ratiri kureva kuti tiri kubirwa nechimbavha nechisaramusi ichocho. Munhu anoita saramusi rako. Iwewe kana usingazivi zvesaramusi unotobirwa. Because unenge usingazivi kuti chii chiri kuitika. Saka mukuti tsikamutanda ngaasungwe? Tsikamutanda ngaasungwe kana chiwa kuzotibira mombe. Tsikamutanda osungwa here? Tsikamutanda ngaasungwe kana chiwa. Tsikamutanda osungwa here? Ngaasungwe kana chiwa kuzotibira. Ya. Kana chiwa kuzotibira ngaasungwe. Right, tinotenda. Pane mumwe here ada kutaura zvatsikamutanda. Umwe ada kutaura zvasiyiwa nevava vachida kudzokorora handitika. Iwoni hatatawirirana kudhara nichakutaura newe handitika. Uya tinzwe kuna mukoma. Indonzi Silvester Tavumane, ndiri mutori wenhau, ndiri kutaurawo nani? Ndinoitwa Mike Ben. Mike Ben, kuno kwa patiri panapa munonzi mani? Panapa tiri maSikankwanda village. Handiti. Chief wenyu ndiani imimi? Ndemukoka. Vanhu vari kutaura zvokuti tsikamutanda ari kuuya munomu achitora mombe dzevanhu achinenedzera vanhu kuti muri varo. Imi zvakaitika kwamuri here imimi? Izvo zvinongoitikawo takatarisa zvanatsikamutanda tichingoonawo nemaitiro vanenge vachiita kuti vanenge vachibira vabereki mombe ende vanenge vachitoshanda nevanhu vemuraini. Vakasvika muraini vanobva votamba nevanhu vemuraini kunyanya maprofita nen'anga vanoita zvoun'anga ndo vaanotanga kunanga ikoko kunoti vanobatana kuti vagola mari vachibira vabereki. Saka zvinhu zvinoitika pananatsikamutanda pane pamwe pamusha pakambobakwa chinhu ipapo pamanda chakaita sei? Makachiona kabakwa nyanga asi nyanga zvakaitika pane vamwe vese handinambokwanisa hangu kuzozvitaura nokuti chinhu chandakaona ndechekuti vanhu vakabva vavhurigwa imba zvikanzi pinda imba toda kubata mese makatarisa chinhu ichi. Saka inini mai ndakabva ndati ko iye ari kuti uyu vanhu pindai mumba ari kuda unobata ari mberi aiti pindai mumba akanga ari sure. Saka ini zvakandinetsa kuti ko iye sure ari kuda chii. Indakabva ndaita sekuti ndikuda unoteura mvura kunanikire kuseri kwedura pamba ipapo. Ndobva ndabva papaya inini pandakamhanya kuseri kwedura pandakadzoka ndakaona murume umwe weya aiti pinda imba vanhu pakapinda mumba vanhu maziso angave papi kuchiruvi chemba vese. Uya ndobva atenderera nekuseri. Saka pakatenderera nekuseri angomhanya chinguva nokuti ini ndaitomutarira ndoda kuona kuti anodii. Ndakaona munhu uya achiita sekuti akanodaiso ruoko. Uya naye ndo pandakazomhanyisa maziso angu ndikaona uya naye ndo paakutodii akutogamuchira chinhu nokuti vanhu vakanga vachitori mumba imomo. Uya akutogamuchira chinhu vanhu vakatarisa apa uya ari kuseri kuya. Saka zvinhu ndakazviona zvakaitika mumaoko mangu zvichitoitika. Asi kuti uzopikisana nevanhu manje kuti uzodii unenge wakutotya kuti vanhu vanofamba nevanhu vemutemo. Kune matsamba anonzi anobva kwamukoka, kune polisi inenge iripo. Saka uchiti manje
ndotaura nyaya yakadai ndichanosvika kwamukoka ndonosvika kupolisi kwamanoti ndodza maranda veguku pamuharare kuchikurubi handichazivi ndobva ndotongosvikawo asi ndinai nchiziva nei ndaonawo chokwadi ndo zvandinoda kutaura. Saka imimi tiri kubvunza vanhu kuti muda kuitirwe chii? Vanhu vari kuuchira maoko hanzi makuma mataura. Aiwa ini ndinoti vanatsikamutanda ngavasungwe, uye kana vanatsikamutanda vachisungwa varipo vanhu vakangwara muraina amureve kuti hamuna ng'anga dzakangwara munomu. Varipo vakangwara vanotoziva mabasa anatsikamutanda avanoita. Dei zvava zvichigonekwa kuti ukabata munhu akadaro togona kutaurana toita 5 kana zvichitendeka ndoendawo mberi, asi nasingazivi kuti vanatsikamutanda vanhu vanofarirwa kuti vasunge. Asi kozvo ndatoziva kuti saka tsikamutanda ikozvo ndikangoona achiita chinhu chaanenge achiita kana ndikangoona munhu achingonyebera munhu ndatozivawo kuti ndotongodawo chero phone number dzenyu ndongokufonerawo kuti pane munhu ari kutodai izvozvi. Saka phone number dzenyu ndenchidzida kuti mondisiyira kana mbakasununguka. Tinokusiyira dzangu nedzadespo gokwe handiti ka kana ndataura zvine musororo wemaoko. Ndinotenda zvangu mandiitira. Togara munomu muno tiri munomu tiri varombo muchitoonawo masvika kuvarombo mazoonawo handi masvika mazoonera hamuna kudziwa masvika mazoona handiti mazoona right. Isusu vanhu vanouya vava tinopiwa tomanikidzwa handiti sabhuka kandimandikidza kuti uya ndiri mwana wasabhuka inini ndoindaka ndasukaka ndotoenda kana sabhuka ndotera mutemo wadi wataura. Saka mukoka kana musara kandimandikidza kuti Tsikamutanda tsikai mese totoinda baba vadi vataura ungaramba here hanzi tamaka munzvimbo yani yangu. Saka ndoba tikukumbira kuti aiwa munhu anogwara ndiye anoenda kuchipatara handiti ini ndikagwara ndotsvanga ngandoga tine ng'anga dzedu muno ndikagwara dzinoshopera ndoziva kuti kune ng'anga dzinorova hakata dzimwe dzangoma ndinoti ndagwarirwa kumba apa vanongouya wenzi tauya isusu toda kuvhenekai wotivheneka sei wovheneka munhu handi maona ndopa Tsikamutanda ari kunzi anouya kunzwisisa kwatiri kuita neinvestigations yatiri kuita isusu ndekuti anouya nekuti imi mavillagers ndimuri kuenda kwachief munoti tapedzana kuroyana titsvagire Tsikamutanda kuitira kuti ari kuroya vamwe muno atorerwe chiri kuroyesa. They were all right. Kutaura chokwadi ipapo iwewe inini ndoenda kuna sabhuku ndaona chiga changu pamba pangu ndoti sabhuku pamba pangu pata chiga handiti sabhuku ndanoti avillage yangu yaipa noti chief ati mese vanhu nokuti iwe kumba kwakugere zvakanaka pane vagere zvakanaka woti uyai mese uyagere zvakanaka wamumanikidza munhu ka irepukesi iyoyo ari kugwara inova kuti sabhuku itoenda kuna sabhuku wangu sabhuku kumba kwakwaoneka indava kwapinda chindofa pinzai munhu mudhara sabhuku oonawo kuti bhuku rangu paipapa kwafa vanhu vatatu pasiri tsarukano angofa pasina tsarukano umwe afa abva kumvura mwana wechikoro afa toenda kuna mudhara ka kuti mudhara mazoona sei. Asi hazvisi kuitika here zvekuti vanhu vari kufa zvisina tsarukano muno muno matiri muno masati azoona tingoonawo vari kutaura svi tigere muno hatisati azoona patiri kutaura ndovo kuti isusu development yedu sezvomationawo dai matibatsira kuti development yatiinayo is very poor as it is actually mukuzoonawo noti zvokuba kana kukumbira tongozviitirawo handiti kupamba kuti timbobudira asi kana dai matibatsirawo sezvomazoona hurumende ngaipindirawo kuti tiri vanhu kana muchiti development muda kuitirwa sei muda kuitirwa chii mazoona zirodhi zvakafa zvokudla hapana vanhu vacho vaonawo vari kutamburawo madhibha ariko here kuno madhibha ariko here madhibha racho ndo rakafa wese zibharani hakuna tikataura izvozvo tatawedzera ime mhosva ipapo hapana kana zvibhorani zvo zvakafa kare vamwe vakatobudira zvibhorani zvakabhorera kwadhini nekupi kunoko kana hamene kwati musara yacho kudave musara mambo wati haatauri kana kansera haatauri kana sezvomasvikawo munokumbira kumusoro muudza kuti kunogobvere poorness over poorness. I told you can speak English. That's all. Good one. Ndikutaura mashoko mashoma madiki nyoka idzi dzamunobatirwa dzinotengwa South Africa ndoka dzinotengwa dzinenge dzakareba so dzinenge zita 2000 azirumi unogona kuisa umu kana paunenge waisa inenge iripo kana mukanwa chaimo inenge iripo ndikuita ati mungware
nyoka dzinotengwa. Takanzwa kuti mukwekwe zavemo futi. Saka please musatorere mombe nezvinhu zvisina basa. Right, number 2, kana mafirwa munafa, kana ndakadai ndafa, musatore tambo dziya dzinozikisa chituna. Kana majournalist edu aya tikuda kuti vanobasira vamwe mbiri, because tambo dziya ukangondopinda nazo mudanga ukanosunga mombe matopinda rufu mupi mudanga mako. Saka muchiona munhu akafa kana muzi chaiwo unotorwa wofekera paguva apo. Please, chinopa ndidare ndogara nevanhu vekumalawi kuSouth Africa, ng'anga ndo vakandiudza kudaro kuti mombe ziriko here kwe. Ndikati ziri kufa, zvikanzi aiwa ko kana kafa munhu munoita sei. Ndikatozikisa netambo munodziisa kupi tinozosungisa mombe. Please, apo ndofunga ndabasira nyika kuti mudi muzive. Ndofunga ndo mashoko angu chete. Indonzi Silvester tafumana ndikutaura nani? Indonzi Kenneth Ndlovu. Kenneth Ndlovu uyakhuluma kumbeni uyataura uyayambula? Uyataura nyambula konke. Wena ufuna ngithini? Hayi vele mina ngiyatotoba. Ngifuna ukuthi ukhulume ngeChichona. Ufuna ngikhulume ngeChichona? Chichona. Oh, ngitawure. Right. Right, ethuze. Mina ukutaura kwami ngifuna ukukwenza ndi. Ngifuna ukuphambana lenkulumo athi khulunywa ngabanye. Ndoda kupesana nenawo yanga itagwa nebamwe. Ndoda kutaura yangu ndoga. Ini yangu ndoga yandoda kutaura nyaya yakamira yakadai. Mtemo weZimbabwe yakadai sotoziva kuti mumwe chete. Asi nenge yava mitatu mumusoro mangu ndoga. Ndogona kuti inini kwavashe ndonomangarira uyu. Ndamangarira uyu handiti. Uyu ndamumangarira wonodliwa nemhosva uyu. Wondiripa neng'ombe. Yoita ng'ombe hadzi. Ndoda kuti munyatsondibata. Ng'ombe yake uyu yosvika kwangu yobereka mhuru. Uyu wozobona kuti uyu munhu akanditsotsa uyu. Wonomangara kwavashe vamwe chete vapi? Ivavo. Uyu ng'ombe yake ndonzi nini ndakuidzosera kupi? Kwari uyu. Ndakamudzotsa. Mapawisisa. Right. Uyu ndakudzosera mombe yake uyu. Mhuri yacho kwanzi inosara kwandiri. Murupanzwisisa? Mhuri yeng'ombe yani yakabva kuno uyu. Inosara kwandiri. Inini nekusaziva mutemo ndoti hongu inosara. Mapawisisa? Right. Oita vashe vamwe chete ivavo. Ponomangarira na vamwe vasisiri isu. Anditi mapabata? Right. Tamba mangarira na vanhu ivavo. Wonodliwa zve uyu nemhosva. Indomuripa neng'ombe chi? Hadzi. Mapazwisisa? Right. Uyu wonoona kuti ava vakanditsotsa. Saka ndonomangara kupi? Ipapo zvepakare kwete kuchinja vashe. Right. Uyu kana ndomudzosera ng'ombe yake inini konzi kwai mhuri yacho inoenda nemombe yake. Asi yeuya yakambonzi inosara. Mitemo yava mingani? Chief ndemumwe chete. Chief ndemumwe chete. Saka pane ipapo inini pakandivhiringidza ndoga. Ndoitira mangwana kuti ndizonyatsoziva kuti pane apa ndoda kuti panyatsopatanurwa ndipaziva. Kana chiri chokwadi Chief ngaataurwe zita rake ka? Ngaataurwe zita rake. Yani amusi kunyeya munhu. Handisi kunyeya munhu. Right. Uyu ndi Chief Mugoka wemuno. Mukoka ndini kama kauti nganga ikagara kwa mukoka ikabuda pamapepa ndini. Ndiye futi antaura na Tsikamutanda. Right, ndiye futi wana Tsikamutanda. Wekwa mambo aripo pa. Ini ndibudise zvamunofunga. Taurai kuti dare rakabva kwa mambo. Hatina kutangira pano chete. Ndini nganga yakagara mamukoka kama kauti kwa mukoka kwakagaugwa ndini. Kana uniperekedza kwaanogara. Kwaanogara? Kana mune chivindi. Ndokuperekedzai. Kana mune chivindi. Pachidiwa chivindi ari chief wevanhu. Ameno kwamuri inini kwandiri zvakakwana. Ndokuperekedzai. Isi tinopinda hedu pese pese hata. Tinopinda pese pese. Hapana chakaipa. Nokuti tichizama kugadzirisa zvatisina kuwisisa. Mukuru wemachief handiti ndivacharumbira. Muda kuti tinovati chine nyaya yamuri kukadzika nayo imimi. Ini ndini ndinoitsanangura kana muneni. Taako Harare manje apa. Kana muneni ndoitsanangura. Aiwa muri kutotsanangura ichi chinokusvitsai kuna vacharumbira. Saka toda kuti imi muri kutsutsumwa nekuda kwemaitiro anoita chief venyu. Saka muda kuti zviitwe sei? Ndoda kuti zvigadziriswe ndizive chokwadi. Nokuti izvi zvave mhando nhatu.
pachinhu 1. Saka ndoda kuti iite mhando imwe chete nokuti Zimbabwe imwe chete hadzisi mbiri. Saka ndoda kuziva chokwadi chiripo. Imi mupfungwa dzenyu dziri pakuti chief anotongera favor here? Dziri pakuti pane chivoko muhomwe. Pane hori. Right. Right. Kupese parutenderera apa uri kungotenderera nyaya yehori. Ndoya ndiri kutenderera ndida kuona kuti muchaiona here. Ndiri kutenderera kuda kuona kuti imi muchaiona here nyaya yacho. Ndoya ndiri kuda kuti gadzirisiko iyoyi. Dai uri wanga uri chief waitonga sei? Andaita zvakafanana, manje apa zvina kufanana. Mapedza nyaya. Apa zvakasiyana. Saka inini denda ndiri ni chief ndaita zvakaita sei? Nokuti vanhu vose. Saka zvino panyaya yechivoko muhomwe umwe unoita mari zhinji umwe oita shoma. Ndo saka zvichorereka kupi? Saka ndoda kuziva kuti iyo nyika inoti chinazvo. Ndo pane chokwadi changu chete chete. Aiwa nyaya yenyu yanziko. Yanziko aka. Ndoda kuwanjeredze vari kumusoro kuti ivo vanotibetsera vachiti kudii. Ndosaka vagumbodete vari kurekoda. Nokuti kanositaura ndirini futi Right. kuita zvekuita sei? Asi ndosaka tivhunza zita remunhu. Ndosaka tivhunza kwamuri. Right. Urugara kunzvimbo ipi? I evidence yatiri kutaura kai. Mwakonzwa nyaya yema-V11. Ndozvekuita basa rayo gumbodete. Right. V11. Unotonoonekwa imuchita sei? Nchitaura. Sematauriro amaita sei? Andiri kutoita. Kana manyepawo. Inokubata ini. Inobata ini. Inotondibata. Ngaindibate. Ndatenda nechokwadi chamataura. Muratidza kuti mune shungu yezvimwe zvamusiri kufarana. Hatina hamuna wamatuka. Mune zvinhu zvamangokadzikana zvodai zvaitwa fair. Sokuti chero vakavapo ndinozvitenangura sezvazviri kuti kwapa nepapa apa pakafamba sei. Tiri vanhu tose. Bati panodiwa zvivindi. Imi makamboita here zvivindi zvekuenda kuna chief munomutaura kuti sei nyaya madzisiyanisa idzi? Ini ndinazo chaizvo. Sei musati maenda? Ndakatombotovako. Makazopedzerana pakuti chii? Handina sakurudzo yamakaita. Asi zvakanangana neni zvakafambiswa neimwe zhira zvakaonangana neimwe zvikafambiswa neimwe ndikafungidzira ko zvatiri vanhu tose nyaya dziri dzimwe chete ko zvachinja sei? Kuti zvichinje dei zvakafamba negwara 1. Machifu ane dare rinovatonga. Asi zvakaita nhando mbiri. Sei zvakaita nhando mbiri? Inyaya imwe chete yaifanirwa kuti ifambe negwara 1. Zvino yakazofamba nemakore 2. Ndo pakandinetsa. Aiwa nyaya yenyu yanziko. Pagadzirisiwe ipapo. Handitirini ndoga but ndoitira nevanotevera kuti zvifambe negwara ripi? Remutemo weZimbabwe. Ndo saka ndataura saizvozvo. Ndozvirovera. Ndozvirovera. Ini ndinonzi Silvester Tafumane ndiri mutori wenhau. Kunoku kwatiri kunonzi kwani? Kuwadhiere kana kuti muri kureva kuti Mwambani. Inonzi Mwambani kwa chief mkoka wadhi Msala. Sabhuku ani? Ino Tsikamutanda. Tiri kunzwa kuti Tsikamutanda akasvika muno makasiya vanhu vazhinji vakagumbuka zvikuru kwazvo. Muri mumwe wavo here mimi? Izvi zvinogumbura zvikuru. Ndine mwana aishanda iJoni. Mwana wangu achishanda Joni akazobheuka Pankai hospital. Abheuka Pankai ndobva ndanomutora. Ini ndiri kubhinga hangu ndakatama. Ndakavakira kubhinga. Saka mwana akamba afira ipapo Pankai. Ndikazofonerwa ndobva ndauya. Ndikanotora mwana kunkai kumochari. Aishanda kwaMzansi. Ainzi Temba Ben. Indonzi Temba Stephen Ben. So ndopakamba ashaika ipapo. Ndikauya naye kunoku ndikazombiga ari kunoku. Taigara line yo kwa Ben ndeiyo iri pambira. Saka mukomana uyu patakambiga ndobva kwazosvika vana Tsikamutanda ndakazovawana ndauya kunoku. Ndaiuya kuzotora motikari yacho. Tanoigadzirisa taendesa panel beating nemukomana nemunun'una wake. Takuda kuti tiishandise motikari yacho. Ndauya kuzoti nditore motikari iyoyo. Ndobva ndazowana pana Tsikamutanda. Tsikamutanda akati tinoda baba vatemba ndevapi. Ameno kana kuti vanenge vatipiwa here kana kuti panenge pane zvinenge zviripo kuti chichi. Ndakati ndiri pano. Tinokudai pano. Ndobva ndaenda ikoko.
zvanzi ndimune mwana anonzi Temba zvanzi Temba akanga akaromba ndikati akanga akaromba hungu sei zvanzi Temba motikari make mune nyoka uyezve pane zvimwe chibhengi chake chikofing ndo chinogara mari yake yemarandi. Wakati unoda here kuti ibviswe ndikati hungu ndoda kuti muibvise nyoka iyo ndokuti tiwane mafambire nemotikari iyo zotenga nipedzere vazukuru kana kuti vana vangu kana akanga akaromba. Takanga tichiti zvimwe nguva zvinhu zviri nyore. Ndomva auya paakauya ndomva azouya vanhu vakaungana kwakanga kwakazara vanhu vari panapa vashoma pakazara. Ndomva anzi uya kuno ndari ndomva ndapiwa tsvimbo bata tsvimbo iyi ndatenderera nchifamba netsvimbo uya kuno sasa mvura apa nchisasa mvura uya kuno ndichitenderera mushani wemunun'una wake pakanga patakapaka motikari iyo ndichida kuzoitora manje kuti ndiende nayo Bhinga kuti itange kushanda. So ndomva kwazonzi uya kuno kumotikari ndomva taenda yakanga iri twin cape hardboard ne 4 doors. Ndomva taenda mumashure kumadhoo emumashure wati yo tendeka mudhara ndikatendeka ndakamira ipapo yanzi uya kuno ndaenda mberi yanzi iyo ndakaona shuwa kwakabuda nyoka yanda ndisati ndamboona kuti masikati kubva kuseni ndakagara mumota imomo tichimboedza kumbomutsa kwakubuda nyoka yakadai so ndiyo irimo. Kwakabuda nyoka ende ihombe yakanga iri hombe zvechokwadi yekutoti kuitakura yakwanisa kusvika panapa nepasa kana kuti toti 2.5 meters kana kuti 3 meters nearly 3 meters. Yakaunzwa yakabatwa unza jira gumbezi ndomva kwauya gumbezi remanga ndomva atora chigumbezi mukomana yanzi aiwa toda gumbezi chairo ndomva atora gumbezi rake mapuma aya kwete ma-twin one puma riya ndomva atora puma riya rabatwako ndomva yabatwa nyoka iya zveshuwa ino ndomva ndanzwa wechi nyoka iyo yava nenharo ndomva yabatwa musoro yabatwa kumuswe yadhonzwa yaburiswa nyoka iya pasi. Ndiyo nyoka yacho iyi hanzi cheka bata yabatwa nyoka iya yakuchekwa yakachekwa ikadambugwa yakatanga yamborumwa nemazino musoro ikachekwa ikadambugwa. Ndomva kwanzi uya kuno hande mumba umu tapinda mumba muya kwa uya banga rake riya banga rangu pambedha wemwana kanzi pinda kuno kumudhara ndikati aiwa umu ibedroom yevana hayi handipindi ndamubva ndamira hangu mudhari kanzi pinda mudhara ndikati aiwa kwete ndomva ndaramba ndakamira mubva kwazopinda vakomana mubva apinda muridzi wacho akanga aripo mwana wangu muduku yocho ndomva wachekwa matress wako kwapo mubva kwaburitswa kakofing kakadaiso kakofing kacho kakanga kakaitwa kealuminium ndomva kanzi nebanga ndomva kwaburitswa marandi vamwe vakanga varipo vakatoitambira vamwe 200 imari nai 300 kumva kwaburitswa 300 imomo ndomva vanzi anoda mari ngauye atambire ndofunga mukwasha wangu ndiye atanga naye nyaya iyi
aida kuitambira zvanzi hauzi wekukama here zvikati toda asiri weukama akati ndiri mukwasha akati vakaipiwa vamwe vasiri veukama hamina kuti vakaishandisa here mari yacho handisi kuziva. Nyoka iya yapiswa negumbeze remwana rapiswa mangwana vauya vakuti tiri kuda ing'ombe 8 ndo zvatakataurirana here andiri makati moda kundibatsira kuda ng'ombe 8 sei vanza aiwa kana usina ng'ombe ndikati aiwa tokupai injini yechigayo akanga ane chigayo vanza aiwa injini yenyu ine dhasi yakaora hatidi toda ng'ombe ati aiwa ngatitaurirane tingakupe ng'ombe dzatingawane i4 ndo dzatingawane kutibatira kwawaitako vanzi aiwa 4 ai kwete ndipei 7 kana musina 4 ati aiwa hatina ati kana saka todii ati amene kuti toita sei vanzi ai kana makona kundipa ng'ombe dzacho idzodzo zviri nani kuti nditore motikari iyoyi. Takambogara pasi tikati no regai timbotaurirana. Takashedzana nefamily yokwabheni vana vangu vose takashedzana vakabisa ng'ombe vana mudengu kuti dzikwane 8 dzacho idzodzo kana 7 dzacho timupe ndomva vada kuti vamupe ivana ng'ombe motikari iya aramba nayo futi akaramba yakatoenda motikari mombe dzaapo akazotora mota chete mombe haana kutora aiwa haana kutora mombe akatora motikari tikati aiwa murege registration book racho makamupa takati aiwa ndobva tamupa ndobva tasarenda. Munoziva here zita ratsikamutanda? Tsikamutanda izita riri common ka ring'anga inoitisa zvekutsikamutanda, zita rake chiracharanzana? Inini ndiri mugari webhinga ndakawana achitovepo ndisingazivi kumasabhuku ekunoku kana kuti ndo vangamuzive sokuti ndakawana ari muraini mukwedu ikoko kwabheni. Kwashanoziva zita rake chacho? Unoziva here zita rake chacho ratsikamutanda wacho? Saka shungu yenyu ndeyekuti chiye zvinezvi makatorerwa motikari kaimi? Mwana wenyu anga aita mari kaimimi? Akanga aita mari. Shopu yake iyo irapo iyo imwe mudhuri wake uyo waanga asati apedza kuvaka uko, imwe stendi yake iriko uko pasi yagaza uko. Nhoroondo yenyu natsikamutanda sezvandanzwa mumwe achitaura apa ati zvoni anoshanda nevanhu vanenge vari muraini munomu vachiona kuti uyu ane upfumi hwakadii uyu ane upfumi hwakadii. Munofungidzwa ndo zvakaitwa here kumwana wenyu vaona kuti ane shopu ane mota saka tikaenda apa tikanonyepa kuti ane akaromba tinowana zvinhu zvakawanda pamba ipapo? Inini maonero angu handiri kuonawo zvangu inini. Tsikamutanda akasvikira kwamukoka muroora akaenda kwavo akasiya musha dzimba dzake ane dzimba dzakanaka musha wakanaka nemugodhi ipapo asi akaenda kwakaenda akanogara ari kukambi. Saka akazoenda kwanatsikamutanda ikoko. Saka itipi yavakaita nemuroora ndo maonero angu yakaitiwa iyoyo. Muroora anga ave kuita kutengesa motikari akatengesa vakatengeserwa nemuroora. Saka ndakazoshayiwa kunyanya pawo. Muroora ndiye akatengesa motikari akachitengesera vana tsikamutanda zvokuti akanga asisadi zvekunoko achiona kuti isusu tingatotora motikari. Taitora motikari hungu taida kuti tishandire vana. So izvozvi ane akazouya akatora nedanga reng'ombe akaenda naro muroora. Tikati aiwa muregere aitore zvake sezvo zvaabva kunoko ina handichada zvekutaura nei zvakawanda ndezvavo zvavanga vachishanda havo. So kana handibvutira inini natsikamutanda wake aiwa ndezvavo izvi ini handinei nazvo hangu sokuti akatotorera upfumi hwatanga tave nahwo isusu. Kana kutambura inini ngadei ndisisatamburi kudai. Ndesi paanoti pagoko apa anoti kana paine munhu akatorerwa mombe akamanikidzwa akauya kwatiri tikaripota tinonoirikavha, munokwanisa kuzviita here imimi?
kuti maane ruzivo ndakuudzai kuti ndozviri kutaurwa nemutemo kuti ane zvaakatorerwa kana dziri mombe ngauye aripota toteera Tsikamutanda tomutorera mombe dzacho. Ina hangu handina kutorerwa ng'ombe. Imo yenyu mombe imota ka? Imota. So ngade kunoripota here? Akatora upfume hwevazukuru vangu. Zototi so vazukuru vangu vatosara vachitotambura. Kana huri huori hwamai vacho. Apo akarasika muri kugara nevana vemufi ndiani vana vemwana wenyu meme? Imi here kana kuti amai vacho? Vari kugara namai. Tenda pane mamwe mashoko here amungade kutaura zvekare tisati tavhara ime ndari kuambula kuhurumende nezvinoitwa naTsikamutanda ndechekuti chii? Vana Tsikamutanda vari kuita zvinhu zvakashata zvikuru. Nzivi zvintu zevari kuchita ndambula chitonga nzivi zevari kuchita tenzizworokope donga vazumi zvizwanzi zegovernment tenzinzizwope igovernment yoiti muinge mukagwasike vantu mburi vakainka kavayakukuyandura mapepa auti vaenda kugwasizya vantu so inovo vavu yakukuyobhidha vantu vi kavayoserezya vantu kavayoula nzoka izitenzi nzoka pe so ido yabhudha nkiri nzoka mumota umu takongorija penzoka tinoita abuyo tini nzoka take muntu wakajata nzoka pe ende mabona so nzonzi vari kuchita vaTsikamutanda so vari kuberesika kubhidha vantu achitsotsi chipatiro vari kubhidha vantu mbingi vantu vari uliro so ndakazama kuyoripota kupolisi ndakainkide kwamanoti takwambula ndakujana ino Tsikamutanda wakona kandi yakuyoripota kupolisi Tsikamutanda wakona wakahlewa bweza malukazana wangu wainkawe kwamanoti kwakari kukala paigara kwa Tsikamutanda ye sadi kwana manzino ndomba aenda nemuroora wangu iko ameno kuti vaitipana ndomba vanosvika naye kupolisi ndomba vanotaura kuti iyi mota ndatengesegwa. Kuhurumende muda kuti chii mashoko enyu muchishona muda kuti ikuchengetedzei sei sevanhu vanogara munharaunda yeGokwe? Kuhurumende tachikumbira zvikuru kuti dai yanga yatichengetedzawo kuti vasative vachititumira vanhu vakadaro kuno uku vachiti izo vanobva nematsamba ehurumende. Isu tinenge tisingazivi kuti matsamba ndeefeki here kana kuti ndeyechokwadi here sokuti hatina ruzivo nazvo sokuti mota gaidzoki Tsikamutanda tomuziva. Okay handiti ndizvozvo sokuti motikari toda kuti dai yanga yandibatsira zvayo hurumende ndichitaura nehurumende kuti indibatsire kuti motikari iyoyo idzoke izoshandira vana kana inini ishandirewo inini so inini handisina munhu anondishandira inini ndaandichishandigwa naiye sokuti motikari iyoyo takainda tikanoigadzisa tikanoipanobhita tikabvisa 1900 US yekuigadzirisa pakubheuka kwayakanga yakaita so ndeimwe mari yakangodliwa mari yangu yandaibvisa kuti igadziriswe motikari iyo yakanga iri motikari mhenyu chaiyo chaiyo yaitouya kuno kuiritsva yakanga isati yasvika kuno yaiuya kuti izosara kwangu kubhinga isare kumba kwangu kubhinga achidzokera kubasa. Tine urombo nekurasikirwa nemwana wenyu anga achikuchengetai. Isu tiri kutakura mashoko enyu amataura kuhurumende kuti muchengetedzwe uye vaone kuti vangaite sekuti murikavhe zvino asi mutemo unoti isu hatigona kuno kuripoterai imi ndimunogona kuenda mega kana kuGokwe kana muchifungidzira kuti pamanoti pane uori hwavanoita munobatsirwa ikoko panyaya yenyu iyoyo muchivapa evidence yamunenge muinayo maringe nemota yenyu yamakashaya. Aiwa ndinotenda zvikuru ndinonge ndichisanganisa nechitonga kuitira kuti kana nyaya ichinge ichizobuda vari kumbawo vanyatsonzwa kuti ndini ndiri kutaura nemi so nditari kukumbira kuti ime ndiri kukokoroza primary bhinga lusulo
ndokwa Sule area. Tiri varimiwo vakuru vanozikanwa. So tachikumbirawo muri majournalist semajournalist imimi kuti mombozotivhakachirawo kana muchisvikawo kusaidi yekukokoloza kana kuti kukokoloza mongobvunza kuti kukokoloza iri kupi. Mukasvika kukokoloza motiwo tiri kubvunza anonzi Stephen Ben kana kuti mudhara anonzi vaBransu. Ndo nickname yangu. Mukati vaBransu muchitonga kana muchishona kana kamwana kakadai so kanokuratidzai kana kumba kwangu. Ini ndakakurira pano apa musha wokwabheni uno ndopandakaroorera vakadzi vangu pano. Ndichizotama nchienda kubhinga ndatopedza mbereko. Musha unoyu vana mai vakanga vari 6 pamusha unoyu. Panapa hapana munhu akagobora panapa pavane vakavaka panapa. Tisu takavatendera kuti ngavavake pamagrosari. Vamwe zvakanaka munharaunda inoi maita nekuti painterview yenyu pano paTV pedu tanga tiri muno mambane palusumbuko kwatanga tiine mhuri dzanga dzakaungana panapa dzichitsutsumwa maringe nezviri kuitwa naTsikamutanda munharaunda ino yeGokwe. Chikumbiro chavo ndechekuti mapurisa agone kuvachengetedza munharaunda ino nokuti vanaTsikamutanda vari kuuya vachitora mombe dzechembere, mombe dzeharahwa, mombe dzeshirikadzi muno munharaunda ino vachitora pfuma yevanhu vachinyepera vanhu kuti vanenge vaine zvikwambo mukati memusha mavo zvinova zviri kuvashungurudza zvikuru kwazvo. Vari kuti mhuri yeZimbabwe munyika yakasununguka, nyika yeZimbabwe ina Minister of Home Affairs, ine vakuru vemapurisa mukati meino nyika yeGokwe vanobhadharwa mari kuti vachengetedze vanhu. Vari kukumbira kuti vachengetedzwe anaTsikamutanda vasatsika mukati menzvimbo ino yeGokwe. Ndiri mutori wenhau ndinonzi Silvester tapfumane mazvita.